Tinokwasai mose muzita raJesu. Mwari vakuitirai zvakanaka. Tinotenda kuti Mwari vari kuchengetai kwese kwamuri. Mwari ngavatibatsire panguva ino yatichada kuti discuss shoko raMwari kwema minutes mashoma atinawo. Tichada kuti tiverenge scripture yedu tichaitora from the book of Galatians. Galatia chapter 1 verse number 8. The book of Galatians tikuona kuti matsamba ainyorwa naPaul kukereke yekuGalatia. So Paul ari kutaura iye achiti even we or an angel from heaven come and preach any other gospel than this or than the gospel that we have preached unto you, let him be accursed. Dai Mwari vatibatsira vatitira zvakanaka. So Paul ari kutaura kuti kunyange isu kana mutumwa anobva kuna Mwari akaparidza imwe vhangeri inopikisana neyatakaparidza, ngave akatukwa. Mubvunzo wangu ndewekuti ko chii chiri kupa Pauro zvivindi zvekutaura kuti kunyange mutumwa kana ani zvake akauya achipikisana nezvandadzidzisa, ngave akatukwa. So tiri kurarama mugeneration yevanhu vari kufeila kuunderstanda Bible, and the reason chiri kuita kuti vanhu vatadze kunzwisisa Bible is takadeny some of the ministries. Imwe ministry yakarambwa is the ministry of Paul. This generation haidi kunzwa vanoiti a Pauline doctrine, but I believe kuti hatina inonzi Pauline doctrine. Pauro anga asina doctrine zake, but dzakanga dziri dzidziso dzaKristu dziri kuunzwa kupfurikidza naPauro. So you see kuti Paul ari kutaura now is saying to the church of Galatians, even we or an angel. Chii chiri kuita kuti Paul ave nemaguts akadaro? Chii chiri kuita kuti Paul ataure like that? Because ari kuziva waakasangana nani naye. So uchaona kuti generation yedu yatadza kutora the Bible kana kunzwisisa shoko raMwari. Ndosaka vamwe vaidzokera kuna Mozisi vachitry kuda kuparidza murayiro. Ndosaka vamwe vachiedza kuda kuparidza kusimbisa zvimwe zvinhu in the New Testament zvisinei kana neshoko raMwari. But inyaya yekuti tanzvenga hatina kunge tanzwisisa kuti for us to understand the New Testament, pane the main writer akanyora the New Testament. Who is that man? Paul. Regai ndiende mberi ndichitaura nyaya iyi. Ndiye akanyora mabooks akawanda in the Bible. Kada uzokonzita zvako, kada kutarira Bible rako usingamanyi, uchaona kuti mabooks akawanda in the New Testament akanyorwa naPaul. So what was Paul? Akaconvertwa sei Paul? Mission yake yakanga iri yechi. So if we go to the calling of Paul, maybe we can just go to the book of Acts chapter 26 verse number 13. Paul achidzidzisa achitaura pana mambo Agrippa anoudza zvikanzi, while thus occupied as I journeyed to Damascus with authority and commission from the chief priest, at midday, O king, along the road I saw the light from heaven, brighter than the sun, shining round me and those who journeyed with me. And when we were all fallen to the ground, I heard a voice speaking to me, saying in a Hebrew tongue, So, why are you persecuting me? It is hard for thee to kick against the pricks. So I said, Who are you, Lord? And he said, I'm Jesus whom thou persecutest. So ndakabvunza kuti ndimi aniko Ishe? Ishe vakati ndini Jesu waunotambudza. So Paul ari kusangana na Jesu directly. But ngatiende mberi nescripture iyi tinzo kuti commission yake Jesu mashoko ari kumuudza ndeyekuti aite sei. Verse number 16, but rise and stand upon thy feet, for I have appeared unto thee for this purpose, to make thee a minister and a witness both of these things which you have seen and of those things which I will yet reveal to you. So Paul angasingatauri ma-ideas ake, Mwari Kristu vaitaura zvikanzi, I will reveal these things to you, I will make these things known to you. Ndichazvizarura kwauri. So dai Mwari vatitira zvakanaka. Verse number 17, I will deliver you from the Jewish people as well as from the Gentile to whom now I send you. I think vaverengi veBible munonzwisisa kuti tine those three tribes, marudzi matatu pasi pezuva, like the Jews, and then pane anonzi maSamaritans, and we have manani Jews anonziwo maGentiles. So Paul ari kuti ndakukutumira
kuma-Gentiles, because remember kuti gospel parakanga richiuya, Jesu paakapa instruction kuvadzidzi vake akavati pindai mumakwai aIsrael only. The Bible gospel raifanira kuparidzwa kuimba dzokwaIsrael kana the 12 tribes, but kumwe kwese vaitogwa seimbwa. Ndosaka mudzimai uya werudzi rwekwaKenani akanga asiri wekwaIsrael paakaenda kuna Jesu achiti mwanasikana wangu aita problem, arwara, ndibatsirei. Zvikanzi naJesu, hatipi chingwa chevana kuimbwa, so isi taitogwa seimbwa. But panapa Mwari pakuapia kuna Pauro vakuti ndakukutuma kune vanhu vaya maGentiles. Dzanga dziri nyasha dzaMwari kuti unoita sei nai Pauro. Verse number 18, to open their eyes. That's number 1, to open their eyes. That means these people, these Gentiles, vanoshipa zvese, vanoshipa mombe, vanoshipa even zvinhu zvakasikwa more than musiki, vanoshipa miti, vanoshipa ngirozi, vanoshipa even matombo. They just do zvese. But go and open their eyes. Number 2 is to turn them from darkness to light. That's number 2. Vari murima vanhu ava, so you need to turn them from darkness unto light. Then number 3, from the power of Satan to God, that they may receive forgiveness of sin and an inheritance among those who are sanctified by faith. So uri kuona kuti Paul ane a definite calling. Ari kudana zvikanzi enda unovhura maziso evana, enda unovabvisa murima vapinde muchiedza, enda unovabvisa kubva mumasimba aSatani vapinde kuna Mwari. But ndo ministry iri kuitwa denied, yekuti vanhu vanoda kuedza kuda reason the teachings of Paul and say aiwa no, izvi hazviti story zvanga zviri zveKorinde, izvi zvakanga zviri zveEfeso, izvi zvakanga zviri zvechi. Saka zvakanzi zvemuZimbabwe ndezvipi, o zvakanyorwa kunzi Africa ndezvipi, zvakanyorwa kunzi Europe ndezvipi. Uchaona kuti ingori way yekuti vanhu vane vachidinaya the word of God, trying to disqualify the Bible. But Paul anotaura pane imwe time zvikanzi all scripture is given by the inspiration of God and is profitable for doctrine. Nyaya isi kutora mamwe mavhesi auri kudaka wosiya mamwe uri kufunga kuti hausi kumada. So dai Mwari vatiitira zvakanaka. So we see kuti now if we go to the book of Corinthians, 1 Corinthians chapter 3 verse number 10, uchaona kuti Paul akaleya foundation. Regai tiende tinzwa kuti Bible rinoti chi pamusoro penyaya yefoundation. 1 Corinthians chapter 3 verse number 10. Paul is saying here, according to the grace which is given to me as a wise master builder, I have laid the foundation. So uchaona kuti Paul ari kuratidza kuti ndaisa nheyo yezvinhu izvi. Kona paiswa foundation manje, zvoreva kuti akutaura pamberi zvikanzi another built on it, but let each one take heed how he built it. That means Paul ari kuti I am not the only minister. There are so many ministers that are going to come, but ngavazive kuti vanovaka sei. So that means Paul kana ati ndaleya foundation, any true minister achazosumudzwa naMwari in the future anofanira kunge ari loyal to the teaching of Paul. Ndo maretere avaita even in the first church. But in Revelation chapter 2 verse number 2 inonziyo, thou hast tried them, which says they are apostles and are liars. So uchaona kuti vaiona sei munhu aifanira kunge ari loyal kune the foundation yakalewa kudhara. Kune vanhu ndoziva kuti vanhu there's a man of God kana kuti so called, but vanokuti ivo vakaleya foundation kana vakapiwa commission yekutanga something. But nduti inini kana wakatumwa izvozvo vhaka ndiyo hapana in the kingdom, because Paul akatoleya foundation kudhara. But ari kuti vachazouya ngavachenjere kuti vachavaka sei. That's why Galatians yataverenga verse 1, chapter 1 verse 8, even we or an angel from heaven come and preach any other gospel than that which we have preached, let him be accursed. So Paul akatibalanzira the Old Testament and the New Testament, akabalanza nyaya the law and the grace of Christ, akabalanza zvese, even my conduct, zvibatiro, maitiko anofanirwa zvinhu muchechi, everything zviri clear. But vanhu vari kudecide kudinaya even nyaya yefood and all those kinds of things. Kuenda kuna 1 Timothy inokuudza nyaya yezvekudya izvizvi, Paul achinyatsozviclarifya kuti zvakamira sei. So maybe dzimwe nyaya dzatichazobata nezvadzo, but Paul aka-addressa nyaya idzi. But people are deciding kuramba that knowledge because the Bible rinoti vanhu vangu vanoparara nekushayiwa zivo. Zivo vakapiwa vakairamba, zvikanzi nekuti waramba zivo
ndichakurambawo. So dai Mwari vatibatsira tagona kutora the Bible seriously, kuziva kuti hakuna munhu ane right yekuchinja kana kushonyora zvakataurwa naMwari kana kuita kupa maideas ake ari against the word of God. Munhu wese mweya waMwari kana wakanyora Bible, kana mweya waMwari wazouya mauri iwewe, unofanira kunge uchiagreea nethe Bible, because we believe that the Holy Spirit that is in you is the one that wrote this Bible. But kana usina mweya waMwari manje, ndo patinozoona mai panoti by their fruits you shall know them. Because kana usina mweya waMwari haugoni kuita agree nezvakambonyorwa nemweya waMwari. So the Bible is our absolute. The Bible is our ultimate. Taita nharo tinoenda kuBible toti what is the scripture saying? Gwaro raMwari kana shoko raMwari riri kuti chii concerning this matter, especially takatarira teachings kana kuti of apostolic teaching, kuti vaiti chii, vakaleya foundation yacho, vaizviona sei nyaya idzi, then hatichasweri tichiita nharo yezvinhu zvitori neanswer kudhara. So let's go to the book of Revelation, maybe as I am about to finish. Revelation chapter 22, which is the verse number 18, says, "For I testify to everyone who hear the words of the prophets of this book. If anyone hears of these things, God will add to him the plagues that are written in this book. If anyone takes away the words of the book of these prophets, God shall take away his part from the book of life." So Mwari vari kungoratidza kuti bhuku iri, don't edit, don't try to explain my scriptures out kuedza kuda kuti aiwa no izvi zvasina problem, izvi zvakadai hazvisina problem, try to nullify the scriptures. We don't have to do that. Tofana kuramba tichibelieve the word of God as it is. Mwari vakuitirei zvakanaka, Mwari vakuropafadzei. We need to stick to the Bible teaching. The Bible is our absolute. Zvakataurwa neBible ndori neanswer. Zvese zvaungafunga, conduct, maitiro ezvinhu muchechi, ministry and everything, unoiwana answer yacho in the word of God. Dai Mwari vakuitirei zvakanaka. God bless you. Tosangana zvakare next time.